Hello guys, yeah, so as you are seeing, this is the team, the people are there playing. So yeah, meet Ranga, this is Sylvia. How are you, Sylvia? I'm fine, how are you? This team that is playing behind you. Together kuti vana vasashandise madrugs saka tiri kutraya kuvatika panapa pane vanhu vakasangana maage groups. Pane vana vadiki vari kuenda kuchikoro, pane vamwe vakadzi vari pano vasikana, koya vasikana vasati varoorwa, koyawo vamwe vakomana vakura nevakomana vadiki diki. Vese ivavo tiri kungovabatanidza kuti vakipe busy vagoregera kuwana nguva yekuita zvemadrugs. Sezvamuri kungoziva kuti mazuva ano madrugs ari kukuvadza vana vakawanda, saka tiri kuda kuedza kuti vana ivavo vabve kunguva yekushandisa madrugs vangofunga zvokuti vanenge vachiita mitambo yavo yakasiyana siyana. Ipapa patiri kutofunga kuti pachazoita futi vamwe vachange vachitamba netball, koita vamwe vanenge vachitamba soka, toita vana vakawanda vemunharaunda ino tiri kushowground Domboshava. Okay, yeah, it's a good thing. Ndikuona kuti vanhu vese vamunavo vakawanda and they are seeming kuti vari kuenjoy, vari kunakirwa nemitambo. Saka ndikuona mutori nebhora nemaneti. How did you manage to find the help to have this? Yeah, pandakataurawo nyaya yangu kune vamwe vakandibatsirawo kutenga neti, tikabva tatengawo bhora, tikabva tatanga kutamba. Saka ndozvatiri kuita izvozvizvi, tikutongoti weekend vana vanouya vachitamba bhora amasikati, vambopedzawo kubata zvavanenge vachiita vozouyawo kubhora. Saka hapana nguva yavanenge vari free. Ora samukufungidzira kuti by keeping them busy zvinoavoida kuti vana ava vasange vachibata zvinodhaka, vachiita zvese zvekuitwa nevechidiki, zvavanaguka mutoriro and everything that zvavari kuita. Ndo maonero andakadaita kuti kana tikaramba takavakipa vari kuno vanenge vachitonakidzwawo nemutambo iwoyi, sekuona kwamuri kuita vari kufara, vari kujamba ende vakataridza kuzvifarira. Saka ndotoona kuti zveguka zvese izvi vanogona kunge vasingazvibati nekuti nguva yekuzvitsvaga vanenge vasisina. Wow, that is good. So kune muteereri akatarisa ende ari kunakirwa nebasa ramuri kuita iri, what do you want to tell them? Vachingoda kuti kana achiona vechidiki ngavakurudzire kuti vauye vaite mitambo yakasiyana siyana, uye kuti vatibatsirewo kune kuti vana vawane majezi vagotambawo vakafanana. Sezvamuri kungoona matambiro avari kuita izvozvizvi, vakati mwe nomwe akangopfekawo hembe yake yekumba. Saka tinenge tichida kuti vapfeke hembe dzakafanana kuitira kuti mutambo wedu ugonatsoenderana mberi, vagoitawo zvinhu zvine pundutso. Sezvamuri kungoziva kuti mazuva ano vamwe vana vanogona kutobuda, vanogona kutamba volleyball zotonomirira kana nyika chaiyo. Saka ndo tarisiro yedu yatiri kuita kuti kana vana ava vakakwanisa kutaridzawo zvipo zvavo sezvavari kuzvifarira kudai, vanogona kuzobuda nazvo vakatovawo neupenyu hwavo vachibva mumitambo iyoyi yavanenge vachiita. Wow, this is so good and I'm so happy you are trying to empower a lot of young people. And as you said, some of them are single mothers who are playing, and also some of them are still in school, and others are still, they already finished school but hawana zvokuita. Saka vanhu ava vanenge vachitasira kuti muzovapo something, kuti vawanewo kurarama. Munotasira kuti muchazvifambisa sei ipapo? Vachingotarisira kuti kana vari nava vakatamba mutambo wavo zvakanaka, vakange vachitambawo nedzimwe timu, vakazovawo vanobudirira, pamwe zvinogona kuzongo vachiitawo makwikwi nevamwe vachihwinawo, vakuwanawo vachiwana zvinovabatsira muupenyu hwavo. Oh, alright, tatenda zvikuru. Tahanzwa kuti vakakwanisa kubudirira nemutambo uyu vanokwanisa kunomiririra dzimwe nyika. Saka tinovimba nemuteereri ariko ari kunzwa, ende muri kuda kuti vana ava and everyone who is involved in this, for their life to proceed and to progress, you really have to, if you have the help or the extra hand that you have. Yeah, I will leave the contact of the founder of this club so that you actually have to help. So thank you so much, Sylvia, and I'm deeply humbled and I'm so happy about this initiative, because a lot of people are not even thinking of doing this. Thank you so much. All right,